Kambo kana ati hongu apana anoti kwete kanditira zvakanaka maita pambwa Mwari akuropafadze mfunge zvenyu nekuti munonyaso dongonedzana po ende polished lyrics muri Zimbabwe ndodaira kuti maitirwa zvakanaka futi zvakare kambe gagaga kanowanika paalbum rakanzi Usatye dai wako varemi regraone zako saka ndakabata maalbum anoti shoko romuchinjikwa nerinonzi Usatye amaita pambwa vane 4 albums Mwari anditirawo zvakanaka kuti ndine 2 gomana imi right maita pambwa ndinodaira kuti zvinhu zvese zvine machallenges azvo mungadewo here kutionesawo kuti imimi semuimbi kubvira pakutanga kusvika pamava ezvinezvi matambudziko amati masangana nawo anoita kuti basa renyu zvimwe dzenguva ritadze kunyatsoita zvamunoda chaizvo zvakamira sei mungade kubva matibatirawo kuti nyaya yepiracy munoiona sei mapromoters zviri kufamba sei even maairplay zviwa paredhiyo apa kuti zvakamira sei manzi dzenyu dzekuridzwa here kumaredhiyo uko muri yeZimbabwe tiri pachirongwa huchi pasina nyuchi namafaro chete promotions kuunza vaimbi veZimbabwe nyaya iripo hondo iripo ndeyekuti kuti vaimbi veZimbabwe vazikanwe saka nyaya yacho challenges ndakasangana nawo kana kuti andiri kusangana nawo semuimbi akati one day kuti ndizotanga kurekodha zvanga zvisiri nyore zvakatora nguva kuti ndikwanise kuwanawo contract ku a big company, a big recording company yakaita seGrama. Ndakatombotanga ndashanda nemamwe macompanies vaingotora nguva nemazuva akawanda vachinditaurira kuti music yako itobuda next week kusvika ndaona kuti hapana changa chichibuda ipapo. Handiziwo kuti vaisanganawo nematambudziko api aita kuti vanonoke kuburisa mumhanzi watsikisa navo ende wavabhadhara mari. Asi ndinotenda Mwari nekuti ndakazowana contract ndikakwanisa kutanga kurekodha, but ndapinda
kuti ndatanga kurekodha ndaburisa album rangu rekutanga rarakanaka. It was a very good album rekuti even up to now tikarinzwa music yacho ichiri right, iri kutoenderana ne iriko iko zvino. In terms of maturity yakatongonaka yakadaro. But sazorekodha kudaro, imwe challenge ndakasangana nayo ndeye airplay. Music yedu inonetsa kuti iwane airplay. Andinyatsoziva kuti zvinofamba sei. Asi hazvisi nyore. Unoendesa album wonomeka sure kuti wapa DJ umwe neumwe album rako anaro, and ariteerera arinzwa ari kutrakanaka. Even inini semunhu ane music background yangu unochinyaziva kuti music yakanaka, but kuti iridzwe, kuti inzi yaridzwa, amenoti handizivi kuti chii chinonyanyonetsa ipapo, but music yedu hairidzwe paradio dzedu dzekuno kuZimbabwe. Then imwe challenge yandakaonazve, music yedu yaenda mumarket kudaro haisi kutengwa nenyaya yekuti piracy yanyanya muZimbabwe. Music iri kutengeswa $2 muroad nemunhu wausingatombozvivi kuti anenge akawana kupi album rako, ongotora obhena otengesa music. Saka zvese izvozvo machallenges atiri kusangana nawo. Then kuti uzokwanisawo kuita show ikunzi Maita Pambwa vane show kwakati, mapromoters acho vari kungotorawo mabig artist vane mazita vavanoziva kuti vakadeedzawo vanokwanisa kuwana mari. Vakadeedza munhu asina zita, that show inogona kuita flop. Saka vanodeedzawo vanhu vane mazita, because isusu hatisi kuridzwa paradio hatisati ane mazita. Saka tiri kungoramba tiri pasi. Saka ndingati ndo mamwe ema-challenges andakasangana nawo kana kuti andiri kusangana nawo. Mwari mufungezenyu wakanaka. Vaimbi vazhinji vakaimba kambo vachingoti Mwari akanaka, masoko achisiyana siyana. Regai tinzwe kuti kuna Maita Pambwa vakaimbawo vachitaura kunaka kwaMwari ine mhando ipi. Pasoko remuchinjiko kambo Mwari wakanaka, zvedu wakanaka, nekuti ndiye atoita kuti tinzwanane kudai izvi. Farirai kamba akamufunge zenyu namavharo wemavharo pachirongwa huchi pasina nyuchi, mavharo chete promotions. Ndiri kunozva ku DZ Studios South East of England. Makadiko vari kutibata, thank you very much. Ndiri kukurukura zvangu naMaita Pambwa pazuva ranhasi muchirongwa chedu chatinokuunzirai vaimbi veZimbabwe tichikurukura navo.
Take it,